Damo moresa tutu. Moresa ma stranger ga. Ma stranger, ndisi ma stranger. Sonda kukanganisira ichi. Ukuthi stranger kuti chini? Akuda ndikuzive yini. Advice yomina zuma. And don't be jealous. And don't be jealous. Saka chini moresa imakadi yeni. Iyo ndo pano moresa. Ndo zvandikutaura ndati makadi yeni. Tiripo makadi yeni. Kadi zvei. My name is Nyasha Zvanyadza. Murehwa sisters, if you know Murehwa. I'm seeing Murehwa. This one is my sister. You are my sister, Chigarona Pido. I don't am Chihura Mesha Magribhi. Not to Mujena. Iyo sanotangana neni zvangu ndakutaurira ndakuti pamachene changu kameni choose one aiwa mdzara unoziva mumba mangu kusvika mubhedhi iwewe mungamakidzoka ndiri one here ndogara kane shamwari what's the problem iyo mudhara wakamuziya sei mumba make wakamuziya sei gadzira magetsi sha gadzira magetsi saka gore rese hamuzati matakangwa kutasva gore rinei 2016 ndakabotasva nani nemumwe wandani angandikurukobhureni wasaka munotombokurukira akagona ndikuruka bhureni njani akapuwa sande nevanhu vake vese vanhu vese asi makaitwa mese 2 epi aiwa inini saka uyo ari kudairire chii uyo ari kudairire chii kuti wamugona akubvuma ati yesi yanga iri waya here kana kuti muso waya yakadairwa matinogona kupinzwa kucasualtika manje ndotosiya vanhu pacasualty kunodzidzira motikari pana bhitriso point accent apa irawo muka beyond pay rawo maigadzirike saka iwo ndokutosiya vanhu pacasualty ndotini ndikuvasiya pacasualty kunoti ni chete tiri kuvasiya pacasualty matsaga ayaika hapana unondinyenga sei wakapfeka siripasi ndakarova ichiya ndikarova iriboku kai ndikuona iriboku kai iwo akarova siripasi saka unonditi sise unonditi sise koi akarova kanonzi chii kwaka lukaziyera kanonzi kaya kwaka kabronx original Bronx ukuona taina kunyana pamberi saka anonditi sise plus inini ndakadhakwa haya unoziva kuti une mota here aiwa Zvanyadza yo Zvanyadza plus I see one next month Zvanyadza Magumeda anambira domboona bhurugwa racho muratidze kaniwe muratidze uyu muratidze pazvinhu zvacho ka sisi kana tiyakanoka titafambire mishamwari dzedu mafriends edu tichita zvatinge tichitandomatambira acho vati mamwe vacho ngaasazodhipisa because vakadhipisa ka haisisi todhipisa futi sisi totonakirwa abara adondo ari Chodza ari kwema manje ari indene azofana nemi
Straight out of Kela. Straight after Kela. We are 2 idiots. 2 idiots. Yes. 2 idiots. Are you sure? Yes. But we don't give a fuck. Bad girls should do bad things. Oh, from the same man. Gangster now fall in love. Gangster now fall in love. What's it? Yeah. What's your Munositaura tapedza. Sha inini kana tishi. Inapana chando shaye. Zvirangu zvese zviripo. But ndingatadza kumbokutsotsa iri masina. Hai inini ndinosika. Wakati ndakutaura. Inini 600. Ndinoda kudzoti uyo ndikutsotsa kanditsasva mai mazhe akandikuruka brain. Ndo first time ndakandikuruka brain 2016. After how long? After last year ndichaziva kuti rini. But rumor has it that nebronkli. Sha bronkli yatsoti dhakwa namafona bhodhoro kandiguma ka. Ashando kuitira ka. Unofunza ndopenga. Unofunza ndopenga. Madminos zazvanoitwa vanhu vacho. Anditi wationa wati kutida. Atina wambekesi. Tikukuda pozvirusi. Nekude mabhebhi. Tengai. Utenga mabhurangire. Nguva dzekwana dzekutisosara unoisa musoro pasi. Akundibvunza kuti iwewe ndeipi. Zvanzikoningika, zvanzikakoningika ngatachidai. Ndota iyo, kuti zvimabhongi zvavakotitenga panapa ndo zvauda ndashira. Ndakutosumuka ndakutoti abhoyesi ndikazvitaura munhu. Atadzanza ndakwenda neni tanzire kuti ningikini. Pautaura wajamuka, apa ndikutoenda. Auchandibata. Apa ndati mari yako ndaiti. But yatimbonyatsorongeka sponsor. Yeah, sure. Ngavamboisa discipline but mabhuruka kwavo. Especially I know unozoti masista angu unozoti chimwe chokwadi chakanaka unozoti society nozavanhu vanhu vanotaurisa tuntu wanda saka vachikuona makarova maoutfits enyu vamwe vanhu havazokwanisa kunzwisisa kuti muri vanhu chaivo chaivo muri masista tichauya kuno kuti akapfeka madresi chete nekuti kuno kune vabereki asi haina ndikunyemere unhu wakupfeka kabhuruka ndiregere. Tichauya kuno kana ubhawa nebhunene. Kana tiri kubhawa. Kana takwenda ubhawa but mabhuruka twenyu. Tazvinzwa madivino. Tichauya nokuti kuno vabereki. Because bhuruka rake tikuona bva kudai. Kwainenda mumboro. Tine mushini guys. Kwainenda mukuriona. Yo, ukatopfeka bhuruka. Waona kana bhuruka tikuona andere. Joshua, ipapo bhuruka riko ramutana. But anyway, summertime. I know you're in Africa, dressing in front of them, but at least dressing in front of them acceptable. Chiboya makapfekawo decent. Vanhu vamboona kuti pamuchato munokwanisa kuinvite kwawo. Asi mfuko kana mahughes acho nehembe dzacho dzemuchato hatina. Pamwe hamuna. Papati pangu dzira kuya takapfeka mahughes nezvirikatira. Iwe. Yatina tsika ndikurore. Inini ndinoigirwa ase iwe. Inini ndinoigirwa
bhoxi rese rebhutsu rinenge richibva parinobva ikokire hamushaya 2 3 4 pairs dzemagogo because vanozoti chazodoka kana kuenda kuchechi kana uyu matenesi ndoandoda because me ave gangster handisi musaladzi salad gavaitsekoko ndosakotera ndigara nafoti kwesalad kwekefi kwekunzi ndopinda mambana 6 kune masalad anadziko masalad masaskam rounds enyu masaskam rounds enyu arida matenesi achada maindingapfeke hiu ndisina motikari ndotetsape utongeke imbwa yakasuzumira mbini apa unakaenda unangoonekwa nzanzihiu yakadai adzana motikari kuenda kupi kunga uchatyo kagumbo chodrive wana ane mota tseka nadzo chazodziwa nawo aiwa toenda kupire taxi mari yetaxi tongomona ngomba torova zvedu toti tichifamba tosvika kwatiri kuenda taxi shama uzoti vanhu vakureva taxi vabata vhanji taxi haisi safe, you should buy your own car because vakubata vhanji. Oh, I'm telling you kuziya totenga dega aye vari kutaura kunyasitaura kuti advice zvataura kuti unofamba vhanji yobva yatorwa bhuti kana uyu munobviswa wativhachenese aiwa ndati vhanji inobatwa manje makapfeka zvakanaka kudai zvinodhura ani makamboona wakomana wacho ndisi vakomana vacho that's why pawati wakomana ndabva ndangoziva kuti munokangana imimi munonanzva nabhinzi but hausati wambonanzva bhinzi handingobvunza no iyo hausati wambonanzva yako saka tiri ngochani ayo kone mufesi hausati wambonanzva kana unongokangwa chete saka last time wakaita kuti utundere kwendotundei kwenini nichimwa bronkirin andandava feelings hauna mafeelings pana chandechinzwe no feeling hapana chandechinzwe saka wakamusire achita zvari saka njangokudhakisa angatidhakisa chi fasirini makumbo ako ari kupenyerera uda fasirini hayi wakasa lipstick iwe hayi wakani munoenda kumba kwenyu munoenda unoisa kumba kwenyu chatokana muna second kumba kwenyu 3rd then 4th munoenda kumba kwenyu munoisira kumba kwenyu hayi kumba kwenyu munoenda kumba kwenyu saka muri kudei gara ipapo iwe toita zvemudzora nyiniverengai zvekudzora nyini zvekudzora nyini nechamba nevhati kudzoserwa pabasa kubviswa mazai emheni dai pasina sina basa saka wakakangwa dog style kana tokarara mishinai kokusunungura akasungwa apa kabhuruka kanodhura mundeni mako futi Murehwa manje akazozera zvapera samukusaise